Right, muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tashanyira gogo mavhu vanoremekedzwa. Gogo makadii? Tinofara zvangu makadii? Tiripo. Gogo ndokumbirawo muri semhuri yeZimbabwe. Makadii zvenyu vana veZimbabwe, makadii matimana ese. Tinofara zvikuru nekuramba tichingosanganiswa saizvozvi. Tinotenda. Right. Muri yeZimbabwe ndiona vazhinji patinoisa mavhidhiyo sagogo mavhu hongu munoziva kuti ndigogo mavhu, asi zvatauya kuda kuti tinyanyonzwisisa toda kunzwa zvakadzika-dzika. Gogo mavhu mungatibvumirawo kuti tibvunze? Bvunzai zvenyu. Alright. Chekutanga chatoda kuzinzwisisa ndechekuti zita iro rekuti gogo mavhu rakabva kupi, ende kuti muzonzi gogo mavhu zvakatanga sei? Inini ndinotonzi Mavhu. Inini ndakazvarwa kumusha kunzvimbo yeBhowera. Ndazvarwa kumusha. Baba vangu vanotaura vachiti mai vangu vanzwa kuti ivo pamuviri pangu paakuvarwadza. Vakati ndoda kunozvarira mwana wangu kwamai vavo, kureva kuti kumusha kwavo kwavakazvarwa. Saka vakafamba vari vaviri vachiperekedzana kwaambuya. Vasvika parwizi, mai vangu vakangoyambuka vakati havachakwanisi kufamba. Saka vasakwanisi kufamba kudaro, zvakaita kuti baba vangu vati regai ndinde pachuru apo ndinopuwa bhara rekuti vachitakura mai vangu vazadzikise kusvika rwendo vachisundwa nebhara. Saka baba pavakaenda kwachuru, ndekwasekuru kunonzi kwachuru changu, kunopuwa bhara iroro. Vakasvika mai vangu vatondizvara, indandatowo mufu. Baba vangu achitozobatsira kutora ini mufu imomo. Ndobva vati mwana uyu anofanira kunzi Mavhu. Mavhu ndo zita rangu ini. Alright. Ndonzi Mavhu kana kuti bhara. Alright. Nekuti vakazondipa zita rekuti Mavhu azvarirwa muvhu. Alright. Ndobva wazonditi bhara nekuti azotakurwa nebhara atozvarwa. Alright. Saka rimwe zita nderekuti bhara. Alright. Rimwewo zita randakazopuwa rechirungu ndera vatete. Alright. Zvanzi yababa ndo zita rechirungu. Alright. Muri yeZimbabwe apa pajekeswa mapanzwa. Gogo mavhu, asi mimi muchitanga kubatsira matanga kubatsirira vanhu muri kupi? Uruda kuziva zvechokwadi. Inini ndiri mwana wekuBhowera. Ndakakurira kumba kwedu kwandakaberekwa kuBhowera namai vangu nababa vangu. Saka inini ndiri munhu uya akakura achirwara. Ndairwara zvechokwadi. Chirwere changu chiri chemwoyo. Chirwere changu chiri chekunzi ndine mamhepo. Chirwere changu chiri chekunzi ndine zinge ndisingarari usiku ndichiona zvinhu zvakasiyana siyana. Dzokonoko ndakuzoita zvekukarira kana kuti kukana. Saka ini ndakakurira kuBhowera kumba kwedu. Asi handina kuzokura kusvikira pakunzi ndaamhandara ndiriko. Grade 3 ndakazoenda kwaGutu kumusha kwambuya mai vakazvara mai vangu. Ndokwandakazonokurira inini. Kubva grade 4 kusvikira ndisvike pakupedza chikoro ndokwandanga ndichigara ikoko. Saka kumba kwedu ndaiuya kuholiday ndichidzokera kwaGutu. Asi kumba kwedu kwandaberekwa kuBhowera kwandikutaura nezvako. Saka inini kurapa ndakazotanga kurapa ndiri grade 7. Kubudirwa nemudzimu ndakabudirwa ndiri grade 3. Kuzotanga kurapa grade 7. Zvaiitika ndezvekuti ndairota. Kurota ikoko kwaindiudza kuti nhasi pano pachauya vanhu. Saka ndikarota kuti pachauya vanhu, zvinhu zvaityisa kungotaura nokuti baba vangu vaiti munhu kana ukangoda kuita sekunge une mudzimu waipuhwa bute uchimwa. Saka bute rinorwadza. Saka zvinhu zvokuti waizongonyarara. Asi ndaizoti ndaenda kuchikoro ndaizongoona kuti ndaitonzwa kuti izvozvi vanhu vaya vauya vandarota vaya. Kera kumba.
nokuti kwakusina foni, kwakusina anogona kufonera mumwe kuti kunoku kune vanhu vauya asi vari kudaiwe. Saka indaizongodzokera kumba ndoti unosangana nevanhu ivavo. Ndakatanga kurapira pamba pedu chaipo chaipo. Saka ndichirapa kudaro zvinhu zvaityisa baba vangu nokuti baba vangu ndivo vaiturikira matare. Zvaivaremera nokuti zera randandinaro nematare aibuda ipapo zvazvisiri kuenderana. Saka zvinhu zvaityisa baba vangu chaizvo, sekutiwo vaitiwo zvitsva kwavari pakuzviona zvichiitika pandiri, asi mudzinza mavo ringori dzinza rematare. Saka ndatanga kurapa kudaro zvaityisa nokuti mutumbi wanga uchiri kumashure zvakanyanya pakuita basa iroro, asi aindituma aindiudza kuti ndakatokwanira. Saka indaita basa iro. Saka aiturikira ndimai vangu, kana baba wasipo kana baba varipo baba vaiturikira. Saka zvizhinji zvese zvechivanhu ndakaitirwa nababa wangu ndisingatozivi kuti zvii zviri kuitika kusvika ande. Saka zvekurapa izvi inini ndakatozongokura nazvo zvakadaro. Saka nerimwe gore ndakauya kuzotorwa nevainzi vamuza. Vamuza anga ari munhu womutemo airemekedzwa zvikuru. Saka ndo vakazorwara vari kuno kuHarare. Saka varwara vari kuno kuHarare vakaudzwawo nevanhu vainge vachibatsirwawo, zvikanzi endai kwakati ndobva vauya kubhoera, ndobva vabatsirwa, ndobva vapora. Vamuza ndo vakazoti kuna baba vangu, ndandichikumbirawo mwana wenyu kuti auye kuzorapira ari kumba kwangu, achindipedzisira matare angu. Saka indakazouya ndichinopinda mumaoko amai Muza nababa Muza. Ndo vakazova vanhu vekutanga vakanditora kumusha. Mai Muza vachinditora naAmuza ndichivarapa ndichivapedzera basa ravo. Ndakazotorwazve zvakare nemuzukuru ainzi Mai Sande. Kudhara kwandiri kutaura ikoko. Nyaya iyi inondibata izvo zvindakura kudai kuti kuna vanhu vakasacrifice kutaura chokwadi. Mai Muza vanditora ndakapuhwa pekugara pamba pavo. Vakasarudza kubvisa maloja avo kuti ndigare ipapo ndichibatsira vanhu. Ndakazosangana naMai Sande ndichibva mumaoko aMuza. Ndavabatsira saizvozvo vapora. Vamuza vangu vakazvimba miri. Saka zvekuti zvasvika pakatoshata. Saka indakazovabatsira vakapora. Vakanditenda nekundipa pekugara. Vakanditenda mune zvakasiyana siyana chaizvo zvandisingagoni kutaura nemuromo. Pakazouya Mai Sande. Mai Sande vaibva kunze kwenyika. Mai Sande vakauya vakastroka saidi rekurudyi negumbo racho zvese, vachiratidza kuti vari kutofamba nechipepa netauro zvokushingidzira masiriri nekuti muromo wangu wava parutivi. Saka Mai Sande ndavabatsira. Vanotaura vachitivo vanga vari metron kunze kwenyika ikoko, asi zvakatovashayisa basa nekuda kweurwere hwavanga vanahwo. Saka Mai Sande ndo vakazonditengera foni nelaini randinaro iri nhasi. Vakanditengera 2003. Kusvika izvozvi ndo laini rangu randinaro. Handisati ndachinja laini. Saka Mai Sande vanditengera foni, vakanditengera laini, vakanditengera mudziyo wokufamba nawo. Ndi Mai Sande ava ndakapuhwa zvinhu zvakandifadza, asi ndisingatarisiri kuti ndo zvandichasangana nazvo. Gogo, pamakapiwa mudziyo wokufamba nawo wanga uri muzita renyu? Ina handina zvandaiziva. Ndingatokunyepera mwana wangu kuti kudhiraivha kwacho ndasingadhiraivhi. Handisingazivi kuti zvinotoenderwawo kuchikoro. Hapana chandaitomboziva. Saka zvinhu izvi ndaitongotiwo kuna baba wangu. Ndo yanga iri hama yangu yepedyo. Baba, izvi ndo zvandaitirwa namadzimai aya pakuvabatsira kwandaita. Vaibva vati ako zvino vagokutenda nemudziyo wakakura kudai, hazvizonetsi here mangwana nemabhurakwacha kuti mabhurakwacha anodzokawo kubata achiti wakaba. Inini ndikati manje zvino ini Mai Sande vacho vatoripo,
saka taienda kuGreendale kumba kwavo. Saka maisandi vakazotivo kuna baba wangu, musatye sekuru, bhuku racho iri kwandatenga ndepapa, ndatengera munhu uyu, handina kubva nayo mota iyi, asi ndatotengawo apa, bhuku racho nderiri. Kana ivo vasingagoni kudhiraivha madzimai aya, imimi chamunokwanisa kuita ichengetei yakadaro. Nerimwe gore nerimwe zuva vachagona kudhiraivha. Saka ndo zvandakwanisa kutenda nazvo nokuti ndapora, ndachifamba ndichitsvetsveretsa makumbo, zvakare ndandisina chandichagona kuita. Saka ndo kutendwa kwandakaitwa, ndikaziva kuti kune mafoni ndakatengerwa namaisandi, kuziva kuti kune ilaini ramaisandi randiri kutodaira iri ravakanditengera. Wakatenga, ndakatozochinja zita mushure mekunge maisandi vati handi munochinjisa zita, asi ndo vakatonditengera laini iroro. Alright. Saka kurapa ndakatangira kumusha kuBhoera, ndichishandisa tsamba yandaka ndanyorerwa naSabhuku, ndichishandisa tsamba yandakanyorerwa nemapurisa, ndichishandisa tsamba yachifi, ndo vanga vandinyorera tsamba. Saka pakazoya Chavhunduka kumusha, Chavhunduka akati tichikumbira vabereki vane vana vese vanoziva kuti vanoprofita, vanobudirwa, vana vane mhepo dzamusinganzwisisi, tinovakumbirawo kuti vatisangane paGrowth Point. Saka ini ndakazotorwa nababa wangu ndikaendwa nenikoko. Ndaendwawo nenikoko, zvandakazonoitwa koko handizivi. Asi zvainzi tiri kuvhetwa kuti tione kunzi mhepo dzatiri kushanda nadzo imhepo dzechokwadi here, that is ndandichiri kuchikoro. Saka dzobva dzaonekwa kuti ndedzechokwadi, ndobva panyorwa tsamba yekuti inini ndichinge ndazofunga kuya kuno kuguta, ndaifanira kuzofambira kuenda kuna Chavhunduka kuti ndinotestwa saizvozvo. Alright. Saka ndo mafambira zvakaita. Saka kumusha ndakatorapa zvokuto nanhasi uno ndichitotaura kudai ndinotodiwa iko, kunoti pese pandaendera kumusha ndinonosangana nevanhu. Mapira emudzimu wedzinza anoitirwa kumusha, pese pandaendera kumusha ndinonosangana nevanhu. Ndikatopinda mubhazi ndinotopedzera ndakutosvika kumba kwasviba ndiine vanhu. Ndiri munhu wevanhu, ndiri munhu anotamba nevanhu, ndiri munhu anofara nevanhu, ndiri murapi zvakare. Ndo pandimire ipapo. Alright. Gogo, tiri ipapo ege nditeka kutiza nyaya iyoyo mbichana. Doro rinombobikwa sei kana vazukuru vachinzi varida kubikirwa doro, zvinofamba sei? Asi mukubika doro imomo tine vamwe vatinozonzwa vanokomplaina kuti isusu takabikirwa doro nen'anga yakati hatisi kubata mazita, asi raitesta sesupa. Chinenge chaitika? Ko zvazvinoita ndingadayire zvangu ndichiti zvamunoona zvakadai, vana veZimbabwe mundiregererewo, nekuti ini handigoni kugona zvose, handigoni zvese, handingagonizve kufadza vanhu vese. Ndichisangana nevanhu kudai vanouya pano, havasi vese vauya kuzobatsirwa nenzira dzaMwari. Wazhinji vanenge varipo pakuedza, wazhinji vanenge varipo pakushora, wazhinji varipo pakuongorora magariro angu, mararamiro angu, vari kurwara here, vane utano here, tasvika vakadini, vazenge vakadini. Zvese izvozvo maziso emunhu anoona. Saka semunhu anenge achiburitswa paTV kudai, zvakandiomera zvikuru kuti inini ndiri munhu uya anorarama seninga. Ninga yandinochengetedza ndeye mazwi edzinza rekwangu nekwandakabva, zvirevo zvedzinza rekwangu nemararamiro angu. Chokwadi ukanzwa ndichitaura chandirwadza, ndiri kutaurira wepedo pedo ane rudo neni, anogona kundibatsira. Ndawirwa nedambudziko, ndarwarirwa, ndinotaurira vazukuru vepedo pedo vane rudo neni rwechokwadi, vatumwa vanenge vauya kuzondibatsira. Handingorevi pese pese, pandisina kuswera handigoni kutsanangura nezvazvo. Saka muchiona ndichibuda pachivhitivhiti kudai, ndine vasingatondifariri,
ndine vanondifarira. Asi regai ndikudairei ndichiti, ini ndiri huruva, handisi munhu, ndiri mapfupa, nditoriwo mhepo. Naizvozvo, ukaona chinoteerwa nenhunzi, zvinoreva kuti chinofa chinoora. Handina chandinogona kushaina nacho, nekuti panyika ndakauya ndisina chandiinacho. Zvakare kuva munhu wematare, haisi mhosva, asi mhosva kuvapanduki nevanondipandukira. Hakuna munhu asina mhando yake panyika inoyi. Munhu nemunhu unotoziva mhando yake. Asi ini handidi kuiziva, uye handitarisiri kuiziva, nekuti ini handina wandakavenga. Ini ndinongoziva kuti ndiri munhu wemhepo. Saka chokwadi, ini regai nditi semunhu mupenyu, asi ndinoziva ndiri parwendo, nekuti ndichafa. Shungu dzangu nekutumwa nematare ndiye kubatsira vana veZimbabwe, nekuvaonesa kune vana vari kukura nevakayaruka kare nzira dzemafambiro echokwadi. Nekuti kana ndaripotsa ndirini mbuya mafu, zvakanaka kunditsura nekuti ndiri munhu. Ndizive, ndigadzirise. Naurwa dzekuti ndinomhurwa kana kuyesurwa kana kuti ndinodzvanyirirwa, ndinodziturira kune vari kumhepo vakagara pandiri. Nekuti ndiri ndega wenyama handingazvigoni, uye dei ndisiri paTV ipapa. Saka nekuda kwechirevo chemhepo, handigoni kuzviomesera. Ndichareva nepandinogona napo. Asi ndinoti kazhinji, kuvarapi vose veZimbabwe, dzingave mhondoro, masvikiro, n'anga, makombwe nevane mashavi, tiri pamwe chete, nzira yedu imwe chete. Kusiyana kwenguo, asi kufamba kumwe chete. Kusiyana kwemazwi nezvirevo zvemarudzi, nekuti Zimbabwe yakatakura marudzi akasiyana siyana. Nzira imwe chete. Dai tagona tafamba pachokwadi, kuti Mwari nevadzimu vedu vatibatsire kuvana vatakatumwa kuzorinda nekuchengetedza. Ive nhoroondo nechokuita kumberi kwatiri kuenda, hatizivi kuti kwakamira sei. Nhaurwa yekubika doro inhaurwa inondikachamadza zvikuru, nekuti vazukuru vazhinji vari kuti mbuya, zvinoita here kuti ini ndinonzi ndiri kukubikira doro? Ari kundibikira doro wacho ini ndiri kunze kwenyika, iye ari kuno kuZimbabwe. Unozonzwa kuti doro harina kubikwa, anga ari masupa. Zvinofamba sei ambuya? 7 days inofanira kunge ichigara doro richibikwa 7 days. Idoro rematanda. Tinobata njera ndozviyo. Kubata njera ikoko zvinobatwa nedzinza varidzi vedoro iroro. Doro zviyo zvotonyikwa, zvanyikwa mudziva, zvichamera zvirimo, zvonyukurwa kudaro, zvaakunoyanikwa. Doro rakutovambwa. Asi panonyikwa zviyo nechibage chemashavi kuti zvigosanganiswa pakunogaiswa kana kwakuva muvhuviro. Saka 7 days redu harizotapiri kana kuvavira kana kunzwi kwariine kutesta kunotaridza kuti isupa kana kuti inyati. Chivanhu chedu chinenge charasika pane mutungamiriri anenge achikutungamirirai pakubika doro iroro. Ngachive chokwadi, mudimbidzirwa wakanaka, asi une madzudzo kumberi kuna aitirwa mudimbidzirwa iwoyo. Isusu varapi, ngativei varapi vari kuonesa vana nzira dzechokwadi. Isusu varapi tikafamba nenzira dzekutsotsa vazukuru ava, ndo vachave vave varidzi vematare aya. Vana vanoda kudzidziswa nzira yemafambiro echokwadi negwara rechokwadi. Ndinodaira kuti nambokudairai kumashure uko. Mafambiro atiri kuita pachivanhu ngachive chivanhu chechokwadi chine nzira yakanaka. Kubika madoro i7 days, ndo 7 days dzematanda. Kureva kuti doro rinofanira kuvambwa kubva pekutanga. Ravambwa, rakuzoiswa doro, rakubvuvirwa. Rabvuvirwa, rinotanga rapiswa, robvuvirwa. Tichibva mukubvuvira, rakuvira. Taakubika masvusvu. Taakuzosanganisa masvusvu nemhanga. 7 days yakutonzi yasvika. Musi unosvika doro rebira, ndo musi warinosvinwa. Musi unosvika doro remumba, ndo musi warinosvinwa.
musi unosvika doro reguva ndo musi warinotambwa. Izvozvo zvinoreva kuti tiri kufamba patsika nemagariro edu pachivanhu kana tichitaura zvekubika doro 7 days pachivanhu chenu. Alright. Gogo apa mapatsanura zvakanaka. Asi ndine umwe mubvunzo. Chii chinombonzi mudzimu? Ndisingazivi. Regai ndibvunze ndichiti kuti chii chinombonzi kubudirwa mudzimu? Daupanzwisisa ipapo. Zvakaoma. Regai nditaure ndichiti kubudirwa haisi nyore. Kungonzi unzi unobudirwa haisi nyore. Hazvi zvinhu zvokuti unongofuma wakatorota kubudirwa kana kuti unofungidzira kuti kumberi uko ndichabudirwa. Mudzimu imhepo yemufi akafa kare yomukira pauri, ndokunge mufi wacho afa achidzorwa makuva, kurova guva, kutora mhepo yemufi kuidzosera mumusha. Munhu iyeye ane mukana wekuti abudise mudzimu. Mudzimu imhepo yemunhu akatofa yaramba kurova yobudira pamunhu mupenyu. Uri wedzinza, kwete kuti unobudirwa nemudzimu wamai, mai mutorwa mukati memusha ine ichitori ngozi. Ukabudirwa nemudzimu wambuya mai vakazvara baba, mudzimu wakanaka. Ukabudirwa nemudzimu wedzinza, mudzimu wakanaka. Ndo chinonzi mudzimu. Kura kuti mudzimu munhu akatomborarama panyika ino akazofawo, mweya wake wachenurwa, wadzoka mumusha, wakuchitsvaga pekugara, wakuya kuzogara ipapo, iwo wakutoona wakutobudirwa. Asi haungotange nekubudirwa, zvinotorwadza. Marwadza anosanganidzana nacho ndekuti unogona kurwara, unogona kuita zvakasiyana siyana, kana kutongotadza kufamba wakutongofamba neuchee, kana kutongotadza kutongoona wakutongonzira abofu. Asi mudzimu yaukagadziriswa unoona zvawakuona. Saka paine chirevo chekupikisana nekusvika kwawo kuti zviyere kuvapenyu vari kuona. Ndo unonzi mudzimu. Alright, tiri papo gogo. Mudzimu uyu mumuri unogara vanhu vangani? Midzimu iyi zvainoita inotarisa kuti baba vangu kana vaigonera baba vavo, kugonera kureva kuti vaiteerera, vanga vasina mazwi anovaremera, vaive mwana anonzwisisa zvirevo nemashoko ababa vachidaira vakapfava vakanyorova, vasingakakavadzani nababa vavo. Kureva kuti baba ivavo kana vakafa ndisekuru kwatirisu, vanodzoka vakugara pavazukuru vavo nekufarira imba yababa vangu nemagariro avaiita, patsika nemagariro pachivanhu chavo, wachiremekedza muzvari wavo. Saka midzimu inogona kubuda pavanhu vatatu vana muimba imwe chete, zvichienderana nokuti midzimu yasarudza pekuzobudira pavanoziva kuti tichabikirwa doro, tichatambirwa. Haarambi kutibikira nekuti ndiye aitibikira tichiri vapenyu. Saka mudzimu unouya paunoziva kuti ndichatambirwa uye ndicharemekedzwa uye ndichaitirwa zvese. Saka unosarudza imba yekugara. Saka kana wasarudza imba yekugara, vanhu vanogona kubudirwa vari 4, vanogona kubudirwa vari 3, kana kuti panogona kubudirwa munhu 1, asi wobudirwa nemudzimu yacho yakawanda kudaro. Zvinongoenda nokuti mudzimu yacho yasarudza zvipi, nekuti midzimu inouya ichigara yega itengwe. Zvinhu zvinongoti uchitozvarwa unozvarwa zviri muropa. Alright. Tiri ipapo, pane vaya vanoti kune mudzimu unobuda asi hautauri. Unozotaura here? Zvinofamba sei? Midzimu inobuda isingatauri inenge dziri mbereka kana kutsipikwa kwemudzimu. Midzimu ikange yatsipikwa, iwo unobudirwa unotoziva kuti zveshe wazviroto zvangu ndezvevadzimu. Asi inotsipikwa nevedzinza, vane vasingadi kuti ibudire mubamenyu. Mudzimu iwo unogona kubikirwa doro wabikirwazve, uchingoya zvawo wochema wotonyarara, woya zvawo wochema wotonyarara, wodzana wochema wonyarara. Saka vanhu vanopedzisira vaona kuti zviri kunetsa, regai zvigezerwe zvizobudira kuvana. Mwe midzimu mizhinji yakatogezerwa
ikazobudira kuvana kana kuvazukuru. Nenyaya yekuti vedzinza vane vachitsipika. Kutsipika kuri kuti doro remudzimu rikabikwa, vamwe vanoisa mari yemakoini muhari yedoro iroro. Saka mari iyi inenge yarevererwa yoiswa muhari imomo. Zvinoreva kuti vari kumwa vese mudzimu yacho haitobudi. Watsipikwa. Vamwe vanomona hata vakasanganisa nezvuma zvakasiyana-siyana nenyimo nemakavi anoita kuti midzimu yacho isabude, voisa mari yedoro iwo usingazivi, vanhu votongomwa zvakadaro. Zvozoonekwa pakunopera kwari kuti tamwa doro rakatokanganiswa kare, midzimu haibudi. Saka midzimu inenge yatsipikwa, mimwe midzimu inenge yaromberwa, mimwe midzimu inenge yavharwa. Saka zvinoitika kuvanhu vevanhu vatema zvakawanda zvinokanganisa kufamba kwemidzimu zvakanaka. Tiri ipapo ndoda kunzwisisa nyaya yekurova makuva, nerimwe divi togona kuti kudzora makuva zvinombofamba sei. Ipapo hatipanzwisise. Kurova makuva ndiko kungoisa dombo here riya rinotengwa reblack. Da kunzwisisa ipapo. Ndinotoona kuti tsika dzedu isu vanhu vatema dziri kuita dzichitotandanisirwa kunze kwemusha. Nekuda kwokuti tsika dzedu sevanhu vatema. Baba vangu vakashayika, tinoti isu kunotanga manyaradzo. Manyaradzo iwayo anonzi mapfukudza tsoka, kudzima tsoka dzemufi kuvapenyu, kuratidza kuti afa. Tobva ipapo takuenda kuti panobikwa hari yekuchenura, kuchenura mufi anenge afa, kuchenura musha unenge wasviba nekusvima misodzi, kuchenura dzinza. Tabva ipapo pakuchitwa kurova guva. Kurova guva kutora mweya wemunhu afa mudzinza kuudzosera mumusha, nekuti iye anenge afa osiya mhuri dzake. Mhuri idzodzo dzoda kuringidzwa ndorambi racho. PachiKristu vanoti kuna alfa kuna omega, kureva kuti omega ndo mai vazvara munhu, alfa ndo baba. Pachivanhu chedu baba ndibaba. Baba kana vafa vakasiya mhuri yavo mumusha, vanofana kunge vachitodzorwa mumusha imomo kuti vakwanise mweya wavo uringidze mhuri yavo, uchititungamirirawo pane zvatisiri kuona nekuziva, vachitigaidha kumhepo ikoko. Ndo zvinozopa kurota kuvaroti. Saka kana vachinge vadzorwa mumusha, guva ravo ratorohwa, vadzorwa, mweya wavo wadzoka kuvanhu vapenyu, asi mweya wacho ndo spiriti yacho iyo. Saka kana vadzoka, zvakureva kuti isu tichagara futi pasi. Guva riya rinofana kunayiwa nemvura kwegore, richinayiwa nemvura. Vanhu vakuzotanga kuronga zvokuisa dombo kana tadzora guva. Zvinoiko zvinezvi vanhu havachadzori makuva, vakungonotenga matombo avo vonogadzika. Ndo kurova guva ipapo, ndo kutochenesa kwacho ikoko kwanenge vaita. Asi tiri kuti isu kurova makuva hakuna nechokuita nekuisa matombstone. Matombo aya anototsvetwa paguva radzorwa. Saka neumwe mutoo ndiri kuti ini kuvana veZimbabwe, dzidzai kudzora makuva evabereki, emadzisekuru, emadzimbuya, emadzitateguru enyu. Zvakare mwana, vamwe vanotovhunza chaizvo kuti naye mbuya, saka mwana wangu akafa aine 11 years, haadzorwi guva here? Haadzorwi guva nekuti anenge asati apera kumera mazino. Mazino aya unogona kuti amera watoo mukadzi mukuru, watoo nevana vako vatatu, wotomera mazino. Saka kana mwana asati aguma kumera mazino, haadzorwe guva, anenge achiri mwana mudiki. Zvakare kune vaya vanofa dziri tsikombi vasina kutombororwa, akafa anovigwa neguri kumusana, mumwe anotovigwa negonzo kumusana, zvichireva kuti ndiye mwana wake waanenge aberekeswa. Unzi usazotidzokera kana kuti mhepo yako isazofanana nevamwe vana vasara, vagozopera vese vasina vana, nekuti wafa usina mwana. Mwana wako uyo ndo guri racho raanoberekeswa. Gonzo rako iro ndo mwana wako.
Saka munhu iye kumudzora guva kunonetsa kuti iye kurarama kwaamboita asina mbereko zviri kunetsa, kutoroorwa kwacho. Mweyewoyo ukadzorwa unoteera vamwe vanhu vakafanana zvikapa dambudziko risingaperi mumusha. Ndosaka vasingadzorwi makuva. Munhu akafa asina kuroora, iye mazina akanga asati akwanira kunzi akwana ese amera abuda, zvinonetsa kuti arohwe guva rake. Pachivanhu chedu zvinonetsa mupingo padzinza. Saka havadzorwi makuva, kunodzorwa vafa vaine mhuri, vafa vakura saizvozvo, ndokuti zvibude zvakanaka. Apa mapajekesa. Right Gogo, tiri pamubvunzo wedu. Vazhinji vanhu vari kunzitengai tsvimbo pana sekuru, vari kunzitengai mabakatwa. Azvikonzerese here kumberi uko? Ya, ichokwadi zvinokonzeresa zvakawanda, zvine madzudzu anotyisa, nekuti mazira andinozviita inini, mudzimu kana uripo unotokurotesa. Unokurotesa mafuko akasiyana-siyana, unokurotesa tsvimbo dzakasiyana-siyana, unokurotesa nguwani dzakasiyana-siyana, unokurotesa kubva kumatehwe, unokurotesa zvakawanda. Saka vapenyu vedzinza vakanga vaziva kuti ndo zviripo, vakutengera, kuzadzikisa, kufukidza mapfupa emudzimu iwoyo nekureva kwawo. Kune vanenge vachiziva chidau chedzinza iroro, vakutoziva kuti zvinhu izvi zvaivemo muno mumusha, asi kuenda kwakaita mudzimu zvakazobva zvangorovawo. Saka naizvozvo kutenga zvozadzikiswa, kuzadzikiswa kuudza kuti aiwa pamusoro ivadzimu vangu wei, ndiri kuti mafuko enyama ndirotesa ndazadzikisa ndiwaya sedunga munhu, wogumira ipapo nekuti hausiwo warota, akurotesa ndiye ane nhau dzake. Saka vazhinji vakutengeswa mafuko aya, vazhinji vari kutengeswa mafuko, vakangofamba kudai une chivanhu, kungofamba kudai une chivanhu chiri pauri. Saka dei watenga fuko rakati, vamwe watione mafuko emakombwe, vamwe vane mafuko emhondoro, vamwe vane mafuko emasvikiro, asi kuti uzive kuti svikiro racho iri richauya riini, hapana anoziva. Mudzimu wacho kuti uchibuda haubudi. Dambudziko rinenge rapo nderekuti vana vakurwara, vamwe mabasa achitopera, mbereko dzichitoshayikwa, kuti munhu achakwanisa kuziva kuti ndiri kubva kupi ndiri kuenda kupi, haachaziva, avhiringidzwa, nekuti hakuna munhu anotungamirira mudzimu, hakuna munhu anoenda mberi kwemhepo dzake. Mhepo dzedu ndo dziri kumberi, isi vanhu tiri kumashure kwadzo. Saka vanhu vari kutungamirira zvinhu, asi dambudziko ndinoripa zvivananyanduri, ndo panobva kuzotukwa kwangu. Mbuya mavhu vari kubira vanhu vazodai, inini handisi mbavha. Chokwadi chaizvo. Ndinotaura chokwadi chinobata-bata vanhu vanoita mabasa api iwayo. Ndosaka muchizoona kuti vanhu vanezenge vakungokomenda nekuti ndinenda anopinda mumagadheni evanhu ndichitemha muriwo yavo zvavasingafariri uye zvavasingadi kuti vana veZimbabwe vazive. Saka kuzivisa kwandinoita vana veZimbabwe kuri kurwadza varapi vazhinji. Dzokonoko vakuzonditaurira mashoko anondiremera, asi inini haisi mhosva yangu. Ndodaira nchidaro nokuti akandituma ndiye ari kundituma kudaro. Zvakare ndinenge ndisina hondo nevanhu, asi kuti kudzidzisa vana veZimbabwe tsika dzedu nemagariro sevanhu vatema zvagara zviriko. Mafuko musatengeswa mafuko. Mafuko haadi kutengeswa, zviri nani muzvirotere mega, mochironda redzinza rako wega. Ndosaka uri kuona mwanangu kuti pachivanhu chedu isusu kana handiti unoona kuti izvozvi ndinobudirwa. Inini ndichibudirwa saizvozvi. Mudzimu iwoyo unofanira kuziva kuti homwe yakurwara, homwe zvayakurwara ichafa nguva yakati. Mudzimu unofanira kureva. Mudzimu unofanira kureva zvakare kuti mafuko aya anoiswa muninga kana kuti mubako. Mudzimu wosiya waviga mafuko awo wega, zvisinei chokuita nehomwe. Mafuko iwayo akanga avigwa, zvaapachena kuti achazobudirwa nemudzimu uyu, anofanira kumhanya kune machira iwayo, onogara ipapo. Kana muri muninga, kana muri mubako, kana muri mugomo, anofanira kunogara paari wosvika. Vakanga vachiona mudzimu uyu uchirongedza ipapo kuti uyu ndiye mupotero. Zvino kana achinga agara ipapo arinda machira ake netsvimbo dzake, zvakureva kuti shoko rakutodzokera kumusha kunotaura kuti pane mafuko emudzimu wakaenda kare uya, ndo pasvikwa nemudzimu uyu kuti mudzimu uya wadzoka futi wagara pane mwana uyu. Vekumusha votogadzira kubika doro, vobata zviyo zvavo, ndo njira yacho iyoyo, vobika doro. Vari kubika doro zvisiri kuzikanwa nemudzimu uyu wasvika uyu. Uri musango, uri mumashizha, vabika doro, musi unosvika doro iri mudzimu iwoyo unotouya wega.
ndokunonzi kutambira mudzimu. Nekuti mudzimu wakutambirwa uchibva pai musango mawanga wakagara, mudzimu wakuchiuya mumusha, mudzimu wakupanda matarawo zvinozikanwa jekerere. Vanhu voziva kuti aiwa tiri kutaura nangana, ndingana wedu agara pamwana wedu, ndingana wedu agara pamuzukuru wangu. Vanhu vakutoziva. Ndo mazira andinoita pamudzimu iyi kuti mudzimu kana yaimbova mumusha machira vaiviga mudzininga mumapako kupi kwese, mudzimu ndoone pfimbi yepauchasiya wayaviga machira awo. Saka pane pavigwa ipapo ari kuzoti apoterwa nemudzimu iwoyo ngaanosvika pamachira iwayo, ndo varondi chaivo chaivo, ndo matare chaivo chaivo, ndo midzimu yedu chaicho yatinoziva. Zvino iko zvine zvangoti ari papa akangofunga kuti da kuenda kwaasawira unoya nemachira ake, unoya nezvii zvake. Saka pakuzonofa kwaanoita vanhu vanogona kukanuka nekuvhunduka kuti anga aine machira evadzimu, kuti vachaziva kuti anga achibudapo ndiani havachazivi, vachaziva kuti chamuurayisa chii havachaziva. Kwangokuumana, vamwe vachiti aroyiwa, vamwe vachiti azodii, zvakuumana. Asi zviri kurwarisa uye zviri kupa munyama, zviri kupa jambwa, uye zviri kukonzeresa kuti vanorombesa vaya vanokwanisa kuwana mukana wokutorombesa pamachira iwayo opuwa. Nekuti kune nhano dzekuti kune vamwe vanotongoti tengai machira mouya nawo kuno kwambuya mavhu tomboyeresa machira aya, mafuko aya toakumbirira. Ina handina kodzero yekukumbirira machira emumwe mudzimu womumwe munhu usiri mudzimu wangu. Handina kodzero idzodzo kufugamira mafuko ana gumbi. Zvakaoma izvozvo. Vana gumbi vanozvipfugamira vega vachita mhiko dzavo nemhiko dzavo vachitaridza midzimu yavo kuti ndo zvatiri. Saka zvino kana zvikanzi machira anotengwa ombonosiyiwa kwauri kurapwa, ariko anzi achiyereswa achikumbirirwa, ani achimbokumbirirwa chii uye nani? Nekuti aroteswa ndiye muridzi wawo. Saka aroteswa anokodzere kungonotenga ozadzikisa kuvadzimu, zvisinei nekunosiya kumasvikiro kana kun'anga kana kuti kupi, nekuti machira anenge asiri emudzimu wedzinza iroro, nekuti iwone nguva tongouyawo semurapwi. Saka pari kusiyana. Zvakangofanana nekuti fodya dzevakuru dzinoputwa idzi dzinova dzakonzeresa kuti vana veZimbabwe vatore kukanganisika pfungwa. Tinoziva dzichiputiwa nevanhu vakapoterwa. Mupoterwi ndiye anokodzera kuputa fodya dzevakuru idzi. Zvakungoti vadiki chero ari papa akangoitawo mastresi ake anofunga kuzvinyaradza nefodya idzodzo, ndo zvakuzokonzeresa kuti vana vapumhuke vaite mupengo, vana vasagadzikane vakutanga vanorwara. Nenyaya yekuti vari kunosvasvanira zvinhu zvisina zera navo, zvinhu zvisina rudzi navo, zvinhu zvazvisiko kumarudzi, zvaakunotorwa nevana. Saka nekuda kwemarudzi edu akasiyana siyana, kugarisana kunozoti vana vanenge vakufurirana vachiita zvisina nematuro, zvokonzeresa madzudzo, zvakonzeresa futi kuheshurisa midzimu yedu yeZimbabwe, zvakonzeresa kushoresa chivanhu chedu, zvakonzeresa kuti isu vapoterwi tisave vanhu vari kuzikanwa panzvimbo patimiri. Alright. Tiri papo gogo ndine mumwe mubvunzo. Bute rakanakirei ende bute rakafanana here neriri kufembwa neumwe ukuko neramuri kufemba panapa? Anenge akafanana here? Da kupanzwisisa ipapo kuti kune bute refake kuita reoriginal. Ya, chinonetsa mwanangu handidi kunyepa nekuti zvakatanga panguva yeCovid-19. Panguva yekuti vanhu vari kurwara nebuka redzihwa rata tisingazivi kuti rabva nekupi. Vanhu vakatotanga kutora mabute iwaya vachiputa vachiita sei kumadzichechi chitonzi anointment dust, vanhu vachitoshandisa nekuti vana vanga vaakupera kutorwara neCovid iyoyo. Saka kutaura chokwadi bute iri rine nhano nenhano. Bute remasvikiro rinosiyana siyana zvichienda kuti svikiro racho rinoshandisa bute ripi. Bute remhondoro zvinofamba nenhano nenhano, nekuti hatizivi kuti mhondoro yauya nenzira ipi, inoda zvipi, ndio inoziva zvainoda. Mabute aya akasiyana siyana kutaura chokwadi, asi kusiyana kwawo nekuti ifodya inorimwa muno muZimbabwe, ifodya yedu inorimwa nevarimi vedu vachiziva kuti tine vaputi, ndo chikaranga chacho, ndo rudzi rwacho, ndo chivanhu chedu. Saka bute kana richiputwa senire pano ndoputa kapadza kana kuti chikwarimba. Chikwarimba chiri chega, chambwa chechikwarimba, kune kapadza, kune mutoko, kune dande, kune Mozambiki. Saka panapa zvambwa zvinosanganiswa choita chinhu chimwe chete. Chaita chinhu chimwe chete chachikwarimba chematare. Chikwarimba chematare. Mabatanidza, bute rinoputwa nemhondoro. Mabatanidza,
bute rinoputwa nemasvikiro mabatanidza bute revehondo rinenge ririmo zvakare. Saka chinei chaita chinhu chimwe chete. Saka izvozvo zvokuti bute rinozonzi ibute rematare, iri harisi rematare, iri nderehondo, izvozvo zvakunetsa rokuti bute rese rakungonzi bute rematare. Saka kamubikirwo karo bute rinobikwa nevanhu vakaguma kuteera kumazuva avo, rinobikwa nemunhu asisayamwisa, rinobikwa nemunhu asisagari nemurume pabonde. Bute rinobikwa nevanhu vakayera, vane tembere dzakayera dzakachamira nematare ebute iroro. Bute zvakare kana richibikwa rinosanganiswa mazhemu acha, rinosanganiswa nhokwe, rinosanganisa magarapa kana kuti magaradziva. Magaradziva. Kana garadziva iroro zvaitwa zvadaro zvaita hata, kwakuchibikwa kwezvambwa. Zvodzurwa nemunhu anoziva kuti ari kudzura zvinhu zvakasangana kuti zvitsetseke zviwote. Ndokuti bute rematare, bute rechivanhu, ndo rinozengerapo kunopepetwa zvichienderana nekuti rabikwa zviri zvambwa zvakanangana nemhondoro here. Kune mhondoro dzemadziva, dzimwe hadzitoputi bute. Kune mhondoro dzematondo, dzimwe dzinoputa bute. Kune mhondoro dzemuninga, dzimwe dzinoputa bute, dzimwe hadziputi. Kune mhondoro dzemakomo dzenzvimbo, dzimwe hadziputi bute, dzimwe dzinoputa. Saka mabute iwaya kana achigadzirwa anogadzirwa zvemhando yakasiyana siyana. Asi hanhasi mamwe unotoona ukatoputa munhu anosara achiita kurwadziwa nemhino, obva atanga kuita maronda mumhino, akukwakwanuka mhino yese, kutorwara kana kuhotsira kusina muganho wariputa, zvichira kuti rinengera. Vamwe vakuisa mabhatiri acid hanzi ndokuti ritika, vamwe vakurisanganisawo nedzevakuru idzodzo hanzi ndokuti ritika. Zviri kuitika mumatunhu akasiyana siyana, zviri kunetsa asi zviri kukanganisa tsika dzedu nemagariro edu pachivanhu chedu semazira atinoita bute racho iroro. Bute rinorapa, bute mushonga. Bute ukatongorimwa, bute rinobvisa mhepo dzakawanda wanda. Kana ukarimwa bute rakazangana nemukaka, ndo inonzi dzvovera matondo. Kana ukarimwa nemukaka wakadziya rakazangana nebute, idzvovera matondo, inosumudza mhepo dzakaipa dzakanaka dzosara dziri panzvimbo. Kana ukarimwa nemvura, bute rinenge richinogeza mudumbu, riri kugeza chipfuva, riri kugeza tsvina, zvakare riri kutokusunungura pausungwa unenge wakaita unhapwa, pamwe uri kutambudzika, pamwe hauna basa, pamwe une basa. Ndizvo zvichida kungoti urikuda kusimudzirwa panzira dzipi. Bute mushonga wekuti unokwanisa kutorigeza. Bute mushonga wekuti ukarwara nemusoro ukarifukira unotorarama. Bute mushonga wekuti unokwanisa zvakare kutoripfeka. Bute mushonga wekuti unokwanisa kutokumbirira kumurume wako kana achiita nzira dzakasiyana siyana dzemasango, njenga kunoitwa nevarume kuya. Ari pamutondo, ari pamusasa, ari pai, unorikumbirira kuti adzikame uchikumbirira kumachembere dzinza rekwako. Bute iri rakatosiyana kuti kune mumwe mudombo unoputwa nemachembere, vamwe vanoisa pasi perurimi apa, vamwe zvinosiyana, vamwe vanotoriputa, vamwe vanoita rekutodya, vamwe vanoita rekumwa. Zvinongosiyana zvichienderana nemudzimu iri kusvika kwayo kwairi kuita kuti inoshanda naro sei. Asi tine mudombo, tine revavhimi, tine bute redu irori rematare eZimbabwe. Saka mabute acho anonosiyana, asi bute mushonga. Gogo, munguva ino takutora nguva ino yekuti musiyire mhuri yeZimbabwe mashoko amurira kuvasiyira, tichisangana futi munguva inotevera navo. Inini Gogo Mavhu, vana veZimbabwe, kunyanya vana vachiri kukura nevakakura kare, inini ndinonzi Mbuya Mavhu. Zita rekuti Mbuya Mavhu harisi remadunhurirwa, nderangu rekutozvarwa naro. Zita rekuti Bhara nderangu rekutozvarwa naro. Saka urapi uhu handina kunokumbira, handina kunokwereta. Zvakare pakufamba kwangu handina nhano dzinofuma dzakapesana nemafambiro andakatumwa kufamba nawo. Ndiripo ipapo, vana veZimbabwe, ngative nekuremekedzana, kuti kana uri mwana mupoterwi, edzai kuremekedza vazvari vedu. Ngatiedzei kuremekedza vazvari vedu, kuti baba vanofanira kundiremekedza inini mwana wavazvara, nekuti ndinopoterwa nemudzimu yavo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ungave mwanasikana, mwanakomana, ngatiedzei kuremekedza vabereki vedu, madzimbuya edu, madzitete edu,
neukuru hwavo tidzidzisewo vari kukura tsika dzedu manakira adzakaita. Torega kukopa nyika dzekunze tichisiya dzedu dzatakaberekwa nadzo. Nekuda kwokuti mbuya mavhu anobudirwa ndaakubata mai vangu nekuseri kweruoko, mbuya mavhu anobudirwa ndaakubata baba vangu nekuseri kweruoko. Zvinhu zvakashata, ngatiedzei nekuti chiri kuremekedzwa apa midzimu kana yasvika. Kana isati yasvika ndiri mwana wavo, kana yasvikawo wambuya waasekuru. Naizvozvo ngatiremekedzanei uye tizive mashoko ekutaura kuvakuru vedu, uye tizive mashoko ekutaura nyangwe kuvadiki vedu kuti vazive shona yavanofamba nayo patsika nemagariro, kuti tsika dzedu dzirambe dzichingova tsika dzedu sevana veZimbabwe. Tiri maZimbabweni, tichangofa tiri maZimbabweni. MaZimbabweni zvinoreva kuti tiri vana vedzimba remabwe, vana vemunyika yeZimbabwe, nyika yemweya, nyika yakakomborerwa, nyika yakaropofadzwa, nyika ine uchi nemukaka, nyika isina ani nani zvake anogona kusangana nezvaanosangana nazvo sezviwanikwa zviri muno mukati menyika yeZimbabwe. Asi tinoda kuti kubuda kwazvo kuremekedza midzimu yedu, ngatichengetedzei tsika dzedu nemagariro edu nechivanhu chedu patsika dzedu sevana vatema. Tinotenda zvikuru vana veZimbabwe, maita basa.